ndinoitwa Tino Imbanyoni. Ndinogara ku Marriott mu Village 4 muri mumwenezi. Ndiri muketsi wepa Lundi Clinic. Kana ndichiti ketsi ndinoreva Community Adolescent Treatment Supporter. Ndinoshanda nevezera rechidiki vanorarama neutachiona HIV and AIDS. Tinosangana nana sister vatinoshanda navo ipapo pachibhadhara tingonoiti tritega. Tina na sister vanenge varivo masupervisors vedu vari paground. Zvinondipadza inini same kids kuti ndavawo member ye Ministry of Health muZimbabwe muno. Sati pava nemakezi palundi chaive ni challenge kuwana kunyanya ye disclosure yanga isingabudi kuti vana vazive kuti ndiri kumwira mishonga kuna nesi zvazviri difficult wokuti vakanzele vachizosvika pa disclosure mai vasina u disclosure zvokuti mwe mwana aizosvika pakuramba kumwa mapiritsi zvozopesera mwana ani high viral load pati pakauya makezi pakazotanga ma support groups iva supportana vana vachisangana disclosure yaenda ichiita bichana bichana kusvika iko zvino vakunyatsozivana kuti tisuwana vanorarama nekutachwa navo HIV. Little was made in fact on the caring of for these children on HIV issues. But when the exercise was done under Zvandiri, it started to make shape. Surely it's making wonders because there are a lot of people who had a high viral load and the viral load is getting down. Ingo di kuru zira kuti mwana musa muvan zira kuti mapirisa ano mande unofanga mubudi ra bachen. Ilindo banda mu dana mwana wangu ngati mwanangu mapirisa wando toti mwana zwanezo. De HIV. Sezo wako zwane makesia. Ndio zwanofanga utereze. Ini zwando zwane makesia. Ndio zwanofanga kuku zawishi zitere. Sawa bai papa anaku zireke. Manesis vatina vanotibetsera futi kufacilitate ma support groups edu. Tichiona kwedu kwapinda musoja wedu uyu wakuuya adi anyara. Patinosangana pama support groups vanenge vaine mamwe machallenges kuti vapo vamwe vanenge vachida kuzoitwa ma EAC tinotongobvata zvibatanidza ipapo. Sati ndabatsirwa nemakezi ndaitya kuti ndozoonekwa neshimwani ngakandoona ndishimwani anozondiseka. Asi kuti mukuburikidza nesupport group ndakatozoona kuti vamwe vandaitowanda vatongwa maARV saka zvakandibatsira ndikanobva pamwe ndacho takatokreata friendship ndatoshamwari neshamwari kuburikidza nesupport group. Tine nhombo makezi akandibatsira vakatanga kundibatsira kuti ndiende kundobhuka nhombo yangu kuchipatara vakandibatsira zvakare kuti ndikwanise kumwa mushonga yangu zvakanaka kuti viral load yangu iive suppressed ndisatapurira mwana ari mumudumbu utachiwana. Zvakare ipapo vakandiintrodusawo kuma support groups kunova iko kwandika zvosangana nevamwewo vezera rangu mayoung mothers tikatangawo kuwanawo dzidziso yedu semayoung mothers sezvo ivo vavawo pati yeministry makezi vaakutibatsira pama 95-95 paya vane ruoko rwakakura kuma adolescents nemayoung children anorarama neutachiona weHIV uye pasuppression yeviral virus. Vari kubatsira zvikoro.
Isusu sema kezi, tinduto ninguwa itinu mbosangana onana ni wakuru edu wachimboti, chisangana na wachimboti, betere zao kuti funguwa zedu zive zichi, isangu namba zichingu funga zishunu zimechete. Kuna kukwenda ani? Kwenda ano Roland? Kuna kurisari? Tino supporta na Isusu sema kezi, tino sangana, tichi bobao ninguwa yukufara, sema kezi. Tine mitashu, mutambo tambosha, tino mboita, tichi refresh mind yedu. Tinenguwa yiku yakawande sema kete yatino indirecta tichibetzera na tiri susu pachemi. Mwenezi kesi! Yes! Mwenezi kesi! Yes! Mwenezi kesi! Yes! Mwenezi kesi! Yes!